Mafambira ndaita ndichikumbira mavhoti. Amen. Ndo mafambira ndei ndichiita ndichipina imba. Yes, yes. Kune dzimba dzirikuva kwa manyuse dzimba ndakunzwisa. Ngatipinde mese imomo. Eh. Ndopinda be. Mega. Saka. Tererai. Tererai. Oja, oja. Tererai. Hanzi tererai. My school fees. Mantisa. Tuda kuita ma meeting nema headmaster. Kufara tusati zwafuru. Yes, yes. Hakuna munhu wa Mabvuku tafara anabhadhara school. Tererai. Ndiri kuti inzwai. Inini mafambira ndiri kuita. Ani ndakadyiwa ndane 2 days ndadyiwa. Pandato pa ground. Saka this time hatsuda kuti panze haiwa so muno. 5 years dzese ndiri muno. Muri muno. Mapinja. Muchitara zvichemo zvenyu zvichibatsirana. Amen. Yes. Ndemonoudza wese kuti aiwa hatisi kuda kana kuona kuti wakaregista vote akaita zvazva. Mabasa angu andichaita achakutuma kuti unoregista wega kuvhota. Yes. Yes. Shumba inojova. Wanu ngavasazonyepa kuti Scott ari kuti akadyiwa ada kutume handina need mambo ane chifamba nemunhu. Kwete. Pane mbokudzivirira kunga uri pandiri. Handiri kutaura nemi. Mafoni enyu akati dziyese. Muri kurekota. Pane mbokurambidza. Hapana. Tererai. Celebrity. Nangwe ndikaita basa rangu rechigodhi mafi. Yes, magodhi mafi handiri zvozvo. As long ndichidzosa kuno kuma. Mari yacho ehe. Tchoine mari yayo. Yes. Ndikudya tese. Ndikoko. Ndikoko. Ndikudzikuwana mari God Mafia. Ndouya ndokudadirai. Aiwa. We must share that money. Ndizvo chaizvo. Ndizvo chaizvo. Ndizvozvo. Ndozva ndogonawo. Ndakarega ndito zvandiita se. Chamuragona. Inini terai. Even panapa nangwe pane opposition kana chiyandika. Go and tell. Ndezvakezvo. Aiwa no wait. Wait mama. Go and tell your leader. I want to work. Yes. With him. Yes. We want to indofana kwane kwandifa nhasi pandiri danga nditori naye. Ndichiku address I mess. Tichitaura nemi. Kana pane problem, iyane zvanogona ka. Ini ndine zvandogona. Pane ma office asikashika. Hacha anogona hapana muna. Hapana. Hapana chanogona muna. Hapana. I'm not going to be able to do it.